muri yeZimbabwe akamuzara nhasi upo chimwono auya akadojamuka auya akauya akablackmaila akauya akamhura the government the ruling party akati aiwa unoona akaita sei mapolitical fraudsters nokuti zvazonyatsobuda pachena kuti manguya mukakanda Chabangu nevamwe vanhu venyu muparliament zvisiri pamutemo muri yeZimbabwe sambotamboendera mberi nyaya iyi nokuti zebva wasubscribe wolike wochina on the bell icon tambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live nekuti muri yeZimbabwe kutaura kudai so pakatoshata mupolitics nokuti upo chimwe anoyanyora achiti this is what we mean when we say that there is no rule of law in Zimbabwe. A political fraudster and his fellow chatalons are now in parliament through a crooked and captured judiciary with the assistance of a corrupt dictatorship. Forgot all the mistake made by NACHAMISA. What we have here is criminal and chilling to any decent source. These guys are a Zanu PF project and no amount of denials will clean the political pool on their hands. Arugachiti aiwa vana Chabangu vese ava nemamwe representatives avo vari kunzi vanominatwa kuti vapinde musenate aiwa vanhu avava varongoshandiswa neZanu PF vanhu ava vangopinzwa neZanu PF vakaviolata mutemo weconstitution nokuti anoya achiposta picha achiti names of the candidates nominated to fill vacancies in the senate. Saka tinoona kuti munhu anonyanya kuzikanwa munhu watinonyanya kuziva palist iri ndisengezo Chabangu nokuti ndiye ari panumber 8 palist iri. Tikuona kuti vanhu ava ndo vari kuiswa kumaprovinces kunana Bulawayo, Manicaland, Masvingo naMatabeleland North. Aiwa muri yeZimbabwe taona kuti aiwa apapa panyasi kushandiswa udzvinyiriri chaiwo vanhu vanyasi kudzikisirwa vaisa vanhu vavo vana Chabangu zviri easy chaiko vapinza muparliament. Muri yeZimbabwe tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa musakangana kusubscribe pinde mucomment section medu mutidze mafungiro enyu muchina on the bell icon kuti rambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.